Murder cases are on the rise in a densely populated suburb of Wapley, which is located in Harare South District. However, in a shocking and emotional ordeal which recently happened in that area, the villagers' family and friends didn't manage to control their tears of sorrow as they emotionally told 263 Times how a prominent sex worker, Mary Kapuka, nicknamed Movado, was brutally murdered and his body found dumped near a police base. Zvichemo zviri muno matiri isusu mahure. Tiri kurohwa nembavha dzichitorera mari. Vose inoti mbavha iri kupisa ka. Ndakamaka zvaiko zvino ka. Ndakatotora bhizinesi ndakatora dhika zvarakati pakona. Kudhara kamahure takafa tisina kupfeka kesho. So, indori nani wazwabuda chiti pfeka pfeka. Pachena ndobva ndamuka ndobva ndabvunza umwe wacho imimi ndabva ndamuona aripo. Ndikati ko memory newe musikana ewe mera ari kupi? Zvikanzi ah amen amen. Ndikati mera ari kupi? Zvikanzi amen amen. Iva uzo kaenda mera here? Memory yakaramba kanditarisa kudai. Kanzi ah asi zvinorwadza pamasungwa nemapurisa dawe. Asari pa pakaoma pasingasvikiki. Apa svikiki pana meri. Adaro ndiani manje. Iye memory yayo. Ndataura izvozvo. Eh. Ini handipo manje kutaura nabi yake. Anza pasvikiki pana meri. Apa svikiki. Zvakaoma uchengeta mwana zvinongorwadza. Asi wangu akakura wani. Ini handipo ndingopembera kurwadziwa nemwana yari kumusana kwanda. Aiwa anga akarara zvake. Alright.
ndikupembera kutsvaga unanzvadzi yacho kuti nditaura kuti mera ana kuya pamba vana mushaya radzoka ndakuti ndanzwa vakadziva apo vachitaura ndati nai madzimai ndudze iwo ndokupi kwakapondwa munhu kwacho kana madzimai amheno enda iwoko mwoyo wangu hausi kunzwa ndafamba ndasvika ndaona twakomana tinenge kakomanako kakababata kudai tine bhara tutuviri zvikanzi ndimai vaamerica andiwanzwa chinzana ane mwana mucheche una mwana achakaberekwa kumusano vamai vaamerica tikati ndabva ndavadaidza ndikati akomana uyai kuno yai kuno wanangu wauya ndikati nditaurirei tinzwanangu zvikanzi a ndatapondewa kundiani zvikanzi ndimeri mwana wenyu ko vanhu vari apa vatadzawo kundiudza here kunditi mukadzi mabi yangu gara pasi vachinditaurira mamwe wangu andofara nawo ndendakupembera zvino ndakupembera kunoti ndiudze mukoma wacho anga ari apa ndinoudza mukoma wacho chinoudza hanzvadzi yacho hanzvadzi yabva ti bweshe zvikanzi hanambofaimi mai ndaudza muzukuru wangu akati endai mega hakuna wangu munhu ndati ndikungopembera ndabva ndazobatwa namwakadzi vandibata zvikanzi endei kumba munogara pasi nemwana kati handigari pasi ndatonzwa kuti mirapondwa vabva ndagara pasi mwana wangu ndobva aenda ikoko vandazonzi nevamwe handei munoona mwana wenyu ndikuperekedzei munoona mwana wenyu shungu dziperete dzoko ndobva ndaenda zvangu bva ndadzoka asi pano musikana hamenoti kudhakwa here kana kuti akaita sei abvira kusena achingotaura shamwari yameri hanzi meri uyu angaona mukomana akane mari saka ndizvo zvaakabayiwa panoti anorodi nomwe mukomana ataura nomwe musikana wataura iye hatinini ndino chifo ini ndino chifo tichasungwa zvedu nemapurisa tinotaura mundichapondwa nabi yangu avandataura ari kutotaura ari papa ari kutotaura abvira kusena achitaura zvikanzi taifamba tese akapondwa akadimburwa nzeve pamwe akachekwa nzeve here mumwe wacho mutsikana ndobva vamutorera bhurugwa rake ndobva vamupfekedza uku ndobva vamurepa vamusunyasunya ndokupa waakaita asiya mwana ane 2 months ne 3 weeks kamwana kadiki diki kandaifamba nako ndichipembera nako ikakuwanangu chitadza kuziva kuti ndichaita sei upenyu hwangu uno pandapiwa mukaka namaiwo papo zvikanzi mbupai mwana ndobva vambotorwa namwasikana ndoirirana navo ndoo vanayo zvikanzi aiwa chichemai mwana wenyu chikurererai mwana wenyu baba vomwana ndakamubvunza mwana wangu kuti ko nhumbi vakaiwana kupi hanzvadzi dzacho dzikamubvunza akaramba kutaura ndikati nini makashungurudza munhu uyu iye zvino ane nhumbi anogona kuzviurai anogona kubvisa nhumbi musiyei kune vanhu vasina vana here vasina baba ngatichengetei rega ndigare naye nini ndichiona hazvina basa zvishuwa nhumbi yakarwadza ndikamutakurisa ndikamuendesa kuhospitoro ndamuendesa kuhospitoro kwekwe madhiragisi aya akanobatwa mukoma wacho akataura anomwa madhiragisi munhu ndobva ambogara anzi kupi kunocheketwa vana kwekwe akapedza svondo ariko vachirapiwa ndobva azoti mwana angu vaudzwa nevamwe zvikanzi kune madhona ari kumebhorini enda unotsvaga mishonga yake iko kumapiritsi unonyorerwa upiwe utenge ndobva aenda unotsvaga mapiritsi acho ndobva apuwa ndobva akunwa zvakanakanaka anga atosimba mushemushe anga atosimba mushemushe zvese zvaita kudhara anga asingamboiti anga atosimba mushemushe utoti manheru akandibikira sadza inini ndikati amai jei sadza ndikati aiwa ndikandipedza zvandiri kuita ndichadya musadza racho
Manhero akapedzisira kumona. Eh, akabika ndesadza remanhero akabikira mwana wake porridge. Akanda kuenda kunorara mai. Akazomutswa namemory. Ndakamuti handi. Akuya achiti pane mhere pakaoma. Pashikiki. Akamubvunza here kuti murevei kana kuti pane mhere pakaoma. Ah, anotaura inini, akataura vamwe vacho mukadzi yanga asara nomwana wamhere. Vimera kachaga mushandi temai vairamba inini ndairamba kugara ri mwana kumusana ndichitira kuti ndikatora mwana kumusana munhu anopembera ndikamusira mwana uyu anogara naye ndabva ndamupa chimukomana chandikutaura chinzuru changu ichochocho ndikatirara uchiona munhu ndakazobvisa chimukomana ichocho atora chimukadzi mukadzi yeye vanga achigara nacho mubatsira ndabva ndaona kuti hamukadzi vemusvinu vaigara vakarara vese vachiswera vese ndikati wemusvinuyu pakazoya memory ndikamubvunza kuti ko memory akudeiko pano zvikanzi ndirega kutamba namemory here munongondirambidza vanhu vese vese kutamba navo ndikanyarara zvangu ndikazoti anga ane nguva asingauyi pana memory memory uyu ane mazuva akatoitawo mwana wake ndobva arambwa mwana uyu anzi aida kumupisira mumba here akatorerwa nehama dzake akachengetwa nambuya vacho iye ari kufamba riga saka aimuudza kuti kenge inini ndakasiya mwana wangu akakura vani kungotei andadza kukura here ari kutofurira uyu futi ini ndaimuudza kuti mwanangu wazviona wabereka mwana musikana nevakomana inini ndakura ndichafa iwewe handi kundichengetawo panapa kundoona iwewe ita kuti uzoonewawo nevana vako iwewe zvinonakidza here kuti nini wofa usina kuona mwana wana wako ndimwari akupa wana wako apo chigara nemwana wako unapuwa mwana wako akanaka chigara pamba chengete mwana wako anga achiteerera zvakanaka pakazouya memory iyeyi iyi ndopakatanga kuita zvese kusvika afa mwana wako ndizvo zvakaitika ukuru wangu mwana iye anoda porridge anoda mukaka ndambo 2 months ndambopuwa mari nevamwe ndatenga gaba romukaka $6 neporridge wo vanhu vangotenga wanzi ndika ndibvokutengerai ndachapera nhamo iyoyi vese vaenda kudzimba kwavo ndopandichaona kuti nhaye abiyamu inini ndoda kudya mwana anoda kudya ndichazvikwanisa baba mwana vasikana akaramba kutaura hanzvadzi yacho sisi vacho akati taura baba mwana uyu kamubvundutsira vundutsira ndikati aiwa munhu anozomwa poizeni ngatimusiyei akadaro pane munhu asina anonzi anavana vasina baba vaninga vakagara vakawanda vari zvaitikira iyega here siyai zvakadaro ndochengeta hangu mwana wachoi vatangogara takadaro tenda nematambudziko akamira wanekosha kazi ndimi vamuri best friend yake chokwadi ndimunonzi memory memory mukoko munogara munoo kuti nharaunda ezvinozvi handisi kugara kuno ndogara kumusha kwamurewa asi ndaimbogara muno asi muno mune hama dzangu ndandakashanya chakabva apedza kumona rini chakakundapedzisira kumuona zuva raakashayika musesandi musesandi paakashayika pacho paakashayika ndozuva raakashayika tanditiriti esesandi kubva makuseni kuma7 takaparadzana kuma6-7 manheru ok pamakaparadzana mama kuenda kumba kwet nemutakabva takaswera titese ma6 vanamboendambo kwamurora wangu zon3 njira nomutarisa anga abuda bva ndasvika mushakabvu asipo pana pakamira parodhi apo paanomira parodhi patachira inapo ngati maipati makamirirei parodhi svikanzi ndatsvaga mari menati ndaenda mangwana nemwana kusikero ndikati handeikumba svikanzi ndaunotenga chi mutoro wangu kwanevhi yandiperekedzei vanamuperekedza vatatodzoka tapinda mumba make apati vatabatidza mutoro uyo vatanga kubema
Tikanda ndotenga drink. Tikanda memova tu. Musabule panze une mamsi munzwa mabaya. Tikanda ayo ndodzoka. Tikati ha maipata sizvo kuna kuti musaende. Tikanda ndodzoka kana mama bomo sa kana tadhakwa. Aba abuda. Time dzakabuda. Anambocha kana 10 minutes. Vadzoka nemo mukomana. Ndakabata chi light ne ready. Mukomana wacho. Iye mere. Iye wacho. Abashuka vano taura nemukadzi wano sira mwana. Zvikanzi mainini ndaona night stone 5. Saka amuno yata mari pana pana nondipira kumba. Bata letra yangu nechi radio. Mana tume mvadzo zvinoitere kuti mende kuzvimba 5 sira mwana. Zvikanzi aiva paboma mana kati asi demsa musina kuenda. Mana tangu tofunza mukomana ndikati iwo kuti mari iri kumba iyo chiti kubva kubasa. Sei. Zvino mukomana aglezi kani. Vanangonyarara wangu sezvo anga asingataure nemere tara namaini vanogarisa navo vaimwana ndo nguva yakafamba pasvika patanga svika padhora kana ndakatogara mba make pamakumbesi ake vadzoka bva ndifunza bvunzo kuti mama memu boy here ndikati memu vadzo hapana boy kuti mendeshi zone 5 siya mwana zvikanza inoyi zone chii inoyi zone 2 ndokuonekana kwandaka ita nemumwe wangu ndotemudza ndakapisa kuonana naye apa ngo pera dzike 30 minutes ndiri mbai mom mwana kosa kubva asara chema bata mwana mukomana uya vaibvadzoka feedback anga sia muzvinyo eye vati koko boy ndira kuti dai ndi yani zvikanzi ndini kulesi ndakati apindai vapinda anzi kulesi one zvaitika ndataza kuira nemumwenyu ndatorwa baby rangu ndatenda neku tatenda neku nekumabhau ndotenga sadza ndakuto crossa ndamusi yakamira kumiri kuno kuti atomara crossa kwenda ndotenga sadza pa ndamusi yakamira pa road papa yamwe mukomana bvata ibebe rangu sanda tsarwa ndatorwa chi ndatsarwa baby iye bvato ndita ndaona mufesi wangu mana dai zvingaitere kuti kupei saka zvinjani zvenyu pasina munhu yese ka chimirira chi adzoke mutaura nemunhu wenyu cause isisi munhu wenyu ka anonetsa ndindetsara Barata ameno mainini kuzvona ose ndima chingitswa chi zvina maimovadu maimovadu ndovaziva kubva kudhara ndatamana kwaudhara chikara mainini aska mimi kuti mamusi yakupi anga nemunhu akaita sei mukomana ibva describe zvikanzi mukomana zvomutora maoko mangu murefu giants mutsvuku vanzo zvakatsanangura tati oh aska mumuzere munhu amutora zvikanzi ani munhu amutora handimuzivi asi inini glaze kana kundi mazoni pasi zvangu ndaienda ndakambogara pa my pet ndamboloja pana Gonzalo tete vangu anonzi my tete vangu anonzi my Lincoln ndito gara zone 5 ndoshanda kumbari kuma potatoes ndouya makuseni kana kurunzi pane chana ndikaona memo vato mota se muno ndoya ne pana apa kana kufunza my pet andingambobe chiri ndiyo ndakamutaro kakaita ndingambowafara ndakati awo pana nyarara zvangu mainini vautora chiri ndibva mutambidza saka ipapo ndo pandakapesera pesana nemumwe wangu paakauya nechi radio nespeaker kosai makasara muri mumba ndaka iye ndakasara ndiri mumba ndakatogara namaini namu achibva atobuda atobuda paita 30 minutes mukomana ibva anodzoka feedback aega shara kuti ndataza kuira nemumwe wenyu saa ndoda zvinhu zvangu ndakati mudaira ndiakati hazvitoti kupe zvinhu zvako iwewe kozina mirira mumwe wako chi auye zvikanzi andasitarwa chi bebe rangu nini saka shoko rekuti ashaya makazovudzwa nani shoko rekuti ashaya ndakabva ndaenda mumba umu mama tanga kupinda vakomana vachingonoka kugoke memovati tichingopinda vamwe vanhu vobhobha maneriyayo kukatopinda muzukuru wavanonzi maitindo sisi vacho vasvika ngofushwa nokupusha dho nekupinda ndakati mochika muchingopusha dho sei zvikanzi ha mumba magogo angu bvara vamuka bvasvika bvaramba kakocha makatasa mwana kati mwana wemwana wangu kati aiwee bvabe iwe mwana wako pakuita sei pachipedza kupinda mukomana iye muzukuru wamaitindo kwakauya muzukuru wamari anonzi owen kamwana kadika mwana kanzvadzi yake pakanoka svika ndakati owen hazvitoti upinde munomu mona vanachi vari munomu inorora kuseri kuna gogo svikanzi aa ndorora kuno kwana gogo kokasara vanoti awo aurite ndemukomana akaita wechitumbu kuchibva kwauya kanga mukomana futi kadiki ndimamvadzo vari vadzoka here vari peri ndati havapo chibva kwanouya futi mumukomana sowangu svika kabva pusha dho vapinda bvasvika bvamira akadai vanamuti naiwe mukomana iwe unosvika ungopusha dho upinda zvekubhuru sei
Sukanzi wewe, numpo zere tombo na fundi na memo vatu. Wakada upinda nyeza na memo vatu. Nchakucha sik, nungu mana ye. Ndakaza, nungu sik wakucha se. Mapa mwana utemzu mana ito chema. Samuku mana yaga vam, nalamba kamira pakata nungu sik. Vandati na ime ni ndipuza meni, nungu mana nungu zana. Andu nzipata. Katu, oh. Lupa ndaka buda. Ini cituda ini ndaka tu bulan cuci kamu kemana kaca nuntara kita nuna bulan bama mama memu fajr karena ndak suntri para nurar dan orang suntri ha kami nunggu bisa nengko lo cincin kue jasin kue lu fungak ma fast form para muk pada suka pernah nuna let main ini mampu memu fajr waktu oke dan suka main ini wasi namana memu fajr waktu oke sekarang memu fajr start oke itu wow kau ya kata pasti penyintian sekarang spat. Tá, olha, isso quando a gente come como não é nos anos, quando a gente me está aqui na minha, tá, olha isso. Mas engarim bem bom. Engarim bem bom, para nós o jogo é bem chundo, acho que mano como não nos parte, nem como como não é, quando a gente anda nos anos, de lá depois agora mapeio um dia, não como se pula metindo ainda copi, quando a abud, tá, olha isso, para nós tudo como não é, eu como não é eu, dos piriquitos. Como não é vango, como não é isso, da lá o naumba. Anda zukera kumpa, anda zukera kumpa, dan aku sekarang mila pada jodoh, kata, mila pada jombor kopi, pada nama base base kau dosi, mila cak pada rasa, tapi pada rasa, kau kau tu cene, kau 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 tu five, pada orang nak pinam batu dan cila jauh, cila rasa sampul, pada orang main ni makan mila pada cene, mila main ni, main pada cewa uye ni, sekarang zawa sat, tu tapi pada orang mila pada jodoh, kata sekarang aku tu baru kopi, sekarang sa, nama mama aku bawa cene dia, sekarang main pada awasin bersih, awasin bersih. Lo jarang orang kafir, bukan kata apa napa, apa nih segara. Acara ini every day, ni baru manggil macam ni, macam pindah um, jatuh cama, kata iyo. Kan masa cari sokar want, mama, mana fajar muka fikir tu orang ingat ni sesi, pasti kasih kerja kan. Ayo mana fajar kata siapa mana awu, baru ingat 2 minutes macam ni, wajib sokar sumbu dongori. Panas sokar tinggal, kut tinggal tu baru kup, 20 dek polis macam ni, mana wajar. Sekarang ni, ah, tinggal dapat tu polis, mana kapal fizik tinggal dapat tu polis. Nega ya mosa fitik tu saja, mana rau pinggul saja aci cema. Sekarang mai lojen, dua pasang gara kacang gara kucing derau. Barang gua sekarang baca, ah mai nanti, ans, kasih pen ni masain. Ans bawa nuku, baca tu sih. Setiap zakat dar, kau mula suka kau baca, kau baca setiap zaman baca mana jalan tu zaman mereka lima nuzah, betul zaman ni. Mungkin pada kau tu sih, apa pun tu. Baca cinta, baca curan anak abis, baca cinta penggawat, tu fampok baca ni. Sorry sekali. Asi sesiapa yang ada nyumbu naga itu si memovatu. Ia pasca kerja sepi sebelum naga itu si. Memovatu, engkau siapa yang gua vatir baskan. Caka roro, anu arum velu. Pada jangan sakwa. Ini cerita pada ni muru mangu. Kacang aku tu life yang gua. Iyo warga aku tu shavanu itu. Shavanu baca baca cerita panas. Madrak zaman zaman curi. Dendu cerita panas. Asi, acha garip amu cerita siapa wana. Ushama arjaja ubuti. Wogu linka wese. Tansa wana nuko nchacha gari kunoku. Panango tangu bata sio sindra panda chama kunoku. Panda chaka gari kunoku meboiri. Panda no choro ane amadangu ni. Panda ndi saku mosha. Kamreo. Kamreo. Kupaka naga chaku mosha. Na nasi sio reishi 18 na paku mosha. Daga shukuru mbapo abi shamba deli ngo nuzadu. Shukana bea menati. Ande mo choro ni mo njia tisi. Same choro. Ande mo nola mimi mfaji. Vata choro vayku vayku. Mimi katuo tayari zaidi. Eh, ndani ariki zaidi zoele chaka choro bima. Ande mo ndani ariki zako zoele rachina chini tisa mimi mfaji maskata chaka bima tisi. Ma acha wena abi vazi kwa kara kongru ma chain lofung vachi gomera managara pasai tachi chema abi vachi kume mofi chin shukana biya mabai shukana mimi vachi mabai shukana mabai nzako tachi muda shukana e mabai shukana abi saka anu pora nichi mabai chote sisi chini kliniki shukana ai dudam chori shukana ba muna nyaya mimi anti vata chuo buda na abi vata chuo inji shukana nini kusoma diskwele na msisi sana jowashina iwo dizoge pamba pawa dari kan ini rojin, vanilla sun. Tidak dari fokus bulan kosong, mana dia sun tiri. Vanilla sih kan, aku tu aku juga rakumba vanilla. Memu fajar kau na pepe asuar. Kau nadi dah sese, dah wow, nanda sese na wash lembut zaman. Looks pada kata kita chase. So kuti kuti ayi fampa mak kau na happy. Karena kuti kita ni si kuti si orang kita agak cerita masih. Anji si anggota kita masih asyik jangan kosong. Kuti ayi pucam curi. Kuti an kasu na sese Maria cun an tinggalnya pekosi. Ini dani, defun dani goreng ni. Kana gorene 3 months daba kuno. Kwa mreo. Anda ndugu mebori ni kwa mreo ndaka kuda kungu kwenda for 2 months. Okay. Yeah, sisi ndugu kwa ndaku. Alright.
Saka mwapinda mabhesu muchitsvaga kuti vana umuone here. Pane zvavakataura. Vana vacho? Mabhesu macho. Vakatatsanga kuti vana memo vacho. Vana kumuona. Zvauri kuti anombopinda mabhesu mumwe. Ndakabvunza kuti mambo nomwe mvadzi zvinoza? Mvadzi vanotanga ndinguya kuno havana mboya kuno. Kuti havo, oraiti. Saka pakapondwa hapana zvakaitika paari kana kuti kubviswa mapatsi kana kudii. Ndakazomira kufugurwa kwakaita. Munhu anga akarara akadai. Saka vakaiswa hembe nepensi pakati vairaza kuti vatora rwuno varume vavo. Then kwakapindurudzwa wangu akakuvara samuya. Munhu anga munhuvanga varwisana nevanhu vavo. Ndizoziye zvangu zvakanyanya zvinokuti kamuonero kandakaitawo ndangoona kuti vanga vakaiswa hembe dzavo apa nepavakapindurudzwa navona pakakwara zvokuti vakarwa kana kuti vakaita sei handizozivi hangu sezvo munhu wandakapesana nengu yakati pakati batai vachiudza mumwe wake kuti vanogara naye kuti light nepower bank ndakuenda zone 5 ndo pandakapesana navo memu vacho. Pane chimwe chamungada kutaura here pamera neupenyu hweshamwari? Hangu zvakawanda zvekutaura. Ndongoti mai movadzo vachirwadzisa nekuti vasiya mwana mucheche. Shamari yangu mashure munhu aikwanisa kuzvishandira asi nekuda kwesitueshen yeupenyu takuita zvemadrugs tichiuraya upenyu hwedu. Saka ndongokurudzirawo vakawanda kuti hatisiye mutoriro.